advocate Fadzema here aiwa vaya vachifumura zvese anozikanwa Fadzema here kuti aiwa anozikanwa muSouthern Africa kuti panenge ataura aiwa panosara aiwa pakaoma. Aiwa advocate Fadzema here anosiya azunza, anosiya asakura. Muzuva ranhasi ataka vakomana aiwa vamafake promises anouya achitaurwa nethe regime achingouya achingopromiswa kune macitizens, but when it comes to execution paground panoonekwa pasangana chinhu chinenge chiitiwa. Sanabeda mashuka muda togwa pana Fadzema here kuti subscribe like turn on the bell icon. Tivena paendo pake anoposta mapictures amuri kuona kuti anganyogwa kanzi free education next year nekanzi government okay fees hike for schools. Anonyora achiti list of all the lies we have been told. Number 1 1:1 agechike begged by God tinokupai matitle deeds stadium yakutopera free education by year end targeting criminal around him zero tolerance to corruption 5 million houses kujekesa nyika yese nemagetsi tiri kutongwa nei. Ndo mashuka anotogwa panapa naadvocate Fadzema achiti aiwa taneta aiwa nemafalsehoods anoda kuti tinongoya tichingopiwa aiwa year in year out tichingovimbisiwa nguzongo anotaura kuti aiwa rate is 1:1 gejike pamwombotaura nawe kuti aiwa our currency is backed nemaminerals enyika yedu vanombotaura nawe kuti aiwa kuchekesa nyika vachisa mabillboards, but at the end tongoona kuti hapana chinomboitika. Mashuka anoitwa paadvocate Fadzema anozikanwa nenyika yose kuti aiwa ndo vakomana vakatarisirwa nenyika yeZimbabwe kuti aiwa ndivo vanhu vachaisa change munyika, ende vanouya vachitoti hakuna kana vamwe vanhu vatinoziva kuti vanhu vatingava tichisapota, but our own votes anoenda pane vanhu vakadai, anoenda pane vanhu ava kunyange zvavo vachiya vachirikolewa nana Singizwe Chabangu ma-imposters, but people aiwa vanhu vana Singizwe Chabangu havangambobvisi chido chevanhu pane vanhu machange makers vakaita sana advocate Fadzema. Tudze mafunguro emo tikudi pamusoro pechiitiko ichi. Vinda comment section medu, subscribe like,